This one is almost 2 meters. So I can read 2 meters estimate age. Maybe tingaitiri around 5 years old. And kana iri female lopa inenge akutanga ku reproduce. And then male inenge ichiri diki to compete for mating rights with other big guys. Saka inenge ichifanira kuti mbotanga yanyaso kuziva ma tactics ema fights kuti ikwanise ku compete for mating. So depending with age, shato inokwanisa kukandira mazai up to 50 or more. And shato, from my own understanding, ndiyo yega nyoka inoshowa ka parental care. Kuti kana mazai ahecha inomboti garei nevana. But aiva defend. Kana danger ikauya munotoona kuti mai ndo vanotanga kutotiza vachisiya vana. So vana vaya vanozoti after their first skin shed pavanovhunura kekutanga ndo pavanenge vakuchitanga kuziraramira. So that will be after a few weeks or maybe a month or a few months kanobva kavhunura kekutanga, and then kakavhunura kakuzoonera kakubva padendere, and then kotanga kutoitawo zvinhu zvako. But vana venyoka manje vashoma vanozosurvive kusvika paadulthood, especially mapythons. Nokuti kana kachiri kadiki kanenge kari it is preyed upon by many predators, birds of prey, maeagles, majackals anodya futi vana. And then kune tumwe tuma small mammals like tuma mongooses tunodya futi. Idzonyoka pachezvadzo kune dzinodya nana. So kune dzimwe dzekutoti dzikatoona tuma good size python chinenge chitori chikafu chakatonaka. Chinenge chitori chikafu.